Zita la Jesu Christu Nazareta. Amen. Amen. Ndino tenda mwani zvikumbira kuti kuverengwa kweshoko yanga tidzidzisa nekereke manera anhasi ndeyekunamata Mwari. Amen. Nyaya yekunamata Mwari. I know tinouya kukereke kuti tigonamata Mwari. Bachandakadzidziskavha ndechekuti tinouya kukereke kuti tidzidziswe chinonzi kunamata Mwari. Kunamata Mwari is a lifestyle of a believer more than church attendance. Amen. Kunamata Mwari upenyu hunoraramiwa nemunhu achishumira Mwari wake kurarama kwake more than zvaanouya ozoita kuchechi. Kuchurch is part and parcel yekurarama kwemunhu. But 3/4 of the time tinenge tiri kumabasa, tiri kudzimba nemhuri, tiri musociety. So chinonzi kunamata isi church attendance, chinonzi kunamata upenyu hunoraramwa nemunhu kana aziva Mwari. Mwari wedu is looking for worshippers, ari kutsvaka vanomunamata mumweya nemuchokwadi. So chandakadhiscavha kazhinji ndechekuti vanhu takaudzwa, inenge advert takaudzwa kunaka nekugona kwamwari nezvaangaitire munhu. So chakaatrakta munhu kuuya kuzonamata Mwari. Akaudzwawo zvinoitwa namwari wacho kuti haakusiya ukadaro upenyu hunochinja, haakusiya uchirwara anoporesa. Iyoyo ndo zvokwadi, Mwari izvozvo anozvigona. Unosimudza marombo kubva muguru achiyaisa pazvigaro. Amen. Unopa vanhu utano vanorwara, unopa vanhu mabasa, unotsikinura vanhu nyangwe newanano dzavo. But that's the end result yekuti wauya kuzonamata Mwari. But Exodus 5:1 yati iyo Mwari vatuma Mozisi naro kunotaura nafaro kuti regeredza vanhu vamwari vakubude kuti vanoshumira Mwari vari murenje. The place of worship was the wilderness, not Canaan. Canaan was a result of those who worshipped God in the wilderness. But ndakadhiscavha kuti vanhu vacho muwilderness havanamate Mwari, vanochema kuna Mwari kuti vapinde Canaan kuti vazonamata Mwari. Munhu wakauya kuzochema kuna Mwari kuti upenyu hushanduke, kana washanduka ozotanga kunamata Mwari. Saka hatina generation inonamata mugwenga, tine generation inoda kupinda Canaan kuti izonamata Mwari. Saka uchiona kuti anoti kana sati zvaita so, ndikushaya kuti munonamata takadii kuchechi kwacho bhozi zvakwasi kufamba zvakanaka. Yeti mukusafamba zvakanaka ndonguva yacho manje yaanonamata. Saka pane nguva yekuti unongochiti aiwaka, that's the opposite, because ndonguva yandifanira kunge ndichichema kuna Mwari. Kana Mwari andinzwa zvinhu zvangu zvaita, ndogozonamata Mwari. So Mwari ari kuti endai kunotaura nafaro kuti aregedze vanhu vabude kuti vandinamate murenje. Kana vanamata Mwari murenje, Canaan iplace yereward, mugove, mubayiro vanhu vaMwari vanamata Mwari. So nguva yekuoma nekunetsa kwezvinhu inguva yakaoma kuti ndikuudze kuti namata Mwari, nokuti kunamata kuita zvaanoda. Munamato kutaura zvaunoda kuna Mwari. So tsika yaMwari ndeyekuti wauya kuzomunamata ndopaanonzwa munamato, obva akupa a blessing, a reward. Saka nhamo yatinayo dzimwe nguva ndeyekuti munguva yekuoma kwazvo haone kunaka kwaMwari. Vanhu vazhinji takaudzwa kunaka kwaMwari akapa vanhu mabasa. Hatina kuudzwa kunaka kwaMwari akapa munhu upenyu kuti awane basa. Saka dzimwe nguva zviri kwatiri vashongeri tinotaura kuti Mwari anozokuitira zvakati. Tokamba nokukuudza kuti asati aita izvozvo ndiye ari kukupa upenyu nekurarama kwaunoita. Saka uchaona kuti munhu achanunuka kunamata Mwari, but chechi achafanira kupinda. Neimwe nguva munhu anogona kusatonamata Mwari, but achiuya kuzochema nekuita minamato kuna Mwari. Nokuti chikamu chekunamata Mwari chamiswa nekuda kwokuti ane zvaanotarisira kuti Mwari vamuitire. Iye manje achitaura naMozisi naAroni, nhasi mukamuona Faro, endai munotaura naye kuti let my people go so they can honor me, they can worship me in the wilderness. Yeti muwilderness igwenga, inzvimbo yakaoma, but mukuoma imomo Mwari ndomaanoona kunamatwa. Nokuti zviri nyore kuremekedza munhu kana akuitira chinhu chakanaka ngari kuremekedza munhu asina chaakuitira. Yeti Mwari manje ari kuti musati maona ropafadzo kuroorwa muchato kana everything, imonai nyasha dzeupenyu dzandakakupa dzausina kunge wapfugama ukanamatira. Handizoti pano pane akanamata rekuti auye panyika, hakuna. Kuna akanamata rekuti Mwari ndoda kukura, waingokura.
wakatozotanga kunamata Mwari zvinguva watopa basa wakatanga kunamata Mwari zvinguva watozororwa kuti Mwari ndiye akaronga tsoka dzako nemedzi dzake kuti usvike pawasvika nhasi so chawakufanirwa kukunamatira nhasi chaunokunamatira izvo kumuonga kumutenda kuti Mwari makanaka ipraise iona but kunamata kubvisa zvaakakuitira wotarisa zvaanoita iye kwete zvaaitira iwe bedzi but kutarisa zvaari nenyasha dzaakakuitira before you knew him. Ndaitaura pane imwe nzvimbo ndikati vanhu vanofara kuti Mwari wakapinza vanhu Canaan which is a good thing but vanhu vanotadza kufarawo futi kuti Mwari uyu vanhu vasati vabuda muEgypt. Muijipti maiva netsika nemutemo yemo zvekuti kune vanhu vazhinji vakanzi vana vakabereka vana vakomana vana vanofa Mwari ndokubva ava panyasha zvekuti vanga vakatumwa kunzi endai kunouraya vanakomana ndo vakatanga kupa Faro testimony yekuti vakadzi vechihebhuru vakasiyana nevechipita kuna kuti Mwari akatombaunza mutsauko vanhu vachiri muijipti Mwari akatombavaitira nyasha vasati vabuda baba vakaenda kuna Jesu nereport yekumakisa mafundisi nekuti ndakauya naye kuvadzidzi venyu mwana wangu zvikabata zvamusa moto nemvura ndakauya naye kuvadzidzi vakamutata usakona vana nomwe wangu kumakisa mafundisi mugarai akauya nereport iri negative kumapasta zvinoratidzi ishe ndakauya nemwana wangu kuvadzidzi venyu ndokaakomana vangu kwenya nharaunda yati kuvadzidzisa kana pita ana jesu anotopangarai akabata mwana wangu zvikati ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutata. Zvikabata zvinomwisira mumoto zvikabata zvomwisira mumvura kuti iandastende kuti moto nemvura pane zvirikuitike paese matambudziko but kana moto uchidzimwa nemvura zvinoreva kuti nyaya yanga yanga inika solution nyange yanga iri problem ehe haana kuti vatimwa zvikapera but moto hauna kumupedza nyangwe nemvura yacho haina kumunyudza akafa kureva kuti taakuonana baba vekuti nyangwe mwana uyu ane dambudziko but vanoona kuti chiri kumupa kusurvivor. There is grace in his life. Nokuti moto wacho hausi kutombomuka asi kutsvaka nakupera. Anowira hake mumoto but he is still standing. Akawira hake mumvura but achiri akamira. Izvo ndichishumira pamwe ndo zvakaita life yako. Wakangowira mukubroka but hauna kudzokera kumusha wakaramba wakamira. Ukatowana mari yekubhadhara rent ukatosurvivor. Ukaona panguva yekuti wakatodzingwa kubasa but wakaramba wakamira zvinhu zvikambofamba. Pane kuti unamati Mwari akamusika stenda munguva iyoyo uchiri kukomplena kuti bati nasanga vakamusha asandaita zvakati usati waita izvozvo imbofunga pawakabroka nevhora wakasvika nenhamo bati akakupa kuti uwane chekudya nechekupfeka munguva yekushaya basa saka waakunamatira zvaanoita kugwenga nokuti mugwenga hamuna munhu anorima bati hakuna akafane nzara haisine yopromised land yacho yamunofanira kunge muchipinda but inzvimbo Mwari yavo kuti ndoda kuti vaninamate imovo. Amen. Thank you. Yes. Blessing ichokwadi ndoyauri kutsvaka kuti Mwari dai vaita zvihombe dai inoita zvimwe zvinhu zvikuru muupenyu but zvaunoda kuti Mwari vazokuitira zvinoitirwa vapenyu. Amen. Ende zviri against your life kuti usasvike ikoko zviriko chakusustaina mukadzi ave the issue of blood for 12 years haana kufa anga asati awana healing but she was a survivor. Imagine bleeding for 12 hours not years 12 hours imagine bleeding maybe for 12 months but we other bleeder for 12 good years she was still standing. Yes. Nova ifanira kutombopa matestimony iwo aine issue nekuda kwekuti vari kuziva kuti issue ikaitika kune vamwe havasurvive zvakadai zvikaitika pa 12 hours bleeding unotofa but I stand here to testify kuti pa 12 years healing haipo but mufa hapana kureti nhonguva yaaifanirwa kutsvaka nekunamata Mwari nekuda kwekuti ane chaari kunotisa in hard times but there is still grace. Tell my people to go so that they can hold the festival or worship me in the desert place. Amen. So for where Mwari ndiye kuti anda kuona time inomunamata kwete kuCanaan. KuCanaan yato reward yato blessing ari kuona time inongomunamatira mugwenga imomo. Asati asvika Canaan but hatisi kuEgypt.
Asata shika patofana wangu tishika, bataka kwa tenga nyonjaji. Eya Satan mari jinji, batatiswe shoma ufuzi. Ukanya kwa mpaje kama kana life kane, kresta hapo ibaka. Kwa kutu wangu fana wangu kukura kunaka kwa nani. Kwa kutu wangu wana, wanu netika kusha, understanda. Kuta hapata, haya upeju mwe, but say haya utenda mwani. Unesha waku notisa. Kutu kumbela kusatu kwa shikwa, bata nisuku ye kwe kwa nai tupa ne kuchini mwa. Hey, kwa kaka msandalako, bata nisuku ye kwe kwa nai mbora. Nukuti pane kwa nai iwa kwa nansi kata risku. But, papa ni kwe kutu, da mchikora wana naku nasi. Rhythm class ye zuni zuri right. Experience. When you're not a good shamusika, could you type in the event?